Malongende. Asi ndakuimba zverudo. Nje nje. Asi ndakuimba zverudo. Chiuya baby, titambe chikudo. Ndowaita kunditaka nerudo. Chindivimbisa wazosiyana rudo. Ah, ah, ah. Chingonzwisisa kuti ndiwe wega wandodisisa. Nyatsoteereresa. Kana usingagone, ndokudzidzisa. Chingonzwisisa kuti ndiwe wega wandodisisa. Nyatsoteereresa. Kana usingagone, ndoku murume wangu aneka flat chest. Ndakakatsamira, ndofila kuti am rest. Ndiye the first, ndiye the last. Nyangwe ndikanzwa nyota, ndimbofila kuti am thirsty. Mutserendende ndina baba ulengende. Very soon soon kunenge kwane mwana ngende. Ufukafukef, tosiya vese vafende. Bendera legacy yava Malongende. Picking vocal. Chingonzwisisa kuti ndiwe wega wandodisisa. Nyatsoteereresa. Kana usingagone, ndokudzidzisa. Chingonzwisisa kuti ndiwe wega wandodisisa. Nyatsoteereresa. Kana usingagone, ndoku baby, pano ndakakaka matende. Rudo rwako rwaita Mwari nditende. Ndakakutemba, ndoziva andingadembe nde, ndoziva andingadembe. Chindivimbisa kuti auzondisiyaka. Saka chisiya tumadreams turi silika. Chakanaka chakanaka, mukaka urungweka. Siya tuma-drawings turi silika. Then this one inonzi Malongende. It's Area 101. This my favorite song. Favorite song, why? It's a motivational song. Inondimotivate. It motivates me to work hard. Tirove intro. Mukambo. Malongende. Ladies and gentlemen, we got it here. First, Will. Kudhara pataiteerera shouting, mushanje mangoma ndiri kuita bouting, kudzisa mupono ndichiita ironing, toposhera cobra, tomechesa shining from down to top. Will. Tisu tikungorova chopu chopu, kudhadhamura ndandine chiwepi, vapasurupu vachaseva supu. Chinzwa rege uchiita follow up. Kana waneta dopasi, ndoisa mukapu nde ghetto youth rese up up. Nde nde Malongende, handiti nhendende dzakapoya nevende. Ini muzebhedhe ndakupoya neje. Gejo ndinoribata muzizunde. Kufukafukef, ita kuti vagufende. Inini nanokutaka ita agreement. Haadi kunzwa zvekuti ndarova nendende. Kana tuma practical kupoya nevende. Muzebhedhe ndiwo ungatopoya neje. Suro ndeyetukoi 3 yotofende. Saka hatingaikohwesewo muzezunde. Ingarove mabude, kubata mutegude, kurova taragude. Aiwa, handizvide. Nhendende dzakapoya nevende. Ini muzebhedhe ndakupoya neje. Gejo ndinoribata muzizunde. Kufukafukef, ita kuti vagufende. Nhendende dzakapoya nevende. Ini muzebhedhe ndakupoya neje. Gejo ndinoribata muzizunde. Kufukafukef, ita vane godo rakakura zisolidi. Manje ndikuda kurigaisa sebhagidhi. Haizi secret, ndinopisa loud. Vakamboedza kundisunga nemabhaudhi maudhi, aingoriquesta mabhaudhi. The most trending artist muworld, musikana ari kudhura segold. Handisi kubatika mvura iri boiled. Mukambo nendende dzakapoya nevende. Ini muzebhedhe ndakupoya neje. Gejo ndinoribata muzizunde. Kufukafukef, ita kuti vagofende. Ladies and gentlemen, this is Malongende movement. Maloti with her sister Mai Sauro or Mai Maka Indica Rose. And with that, we are out.